Muri yeZimbabwe aiwa zvazinyasobuda pachena kuti aiwa government yeZimbabwe haidi kuudzwa chokwadi. Ndoona pane mukadzi anoexposa chokwadi nethe cause yeCholera outbreak munyika yeZimbabwe. Anoexposa company yeAdela Contracting Company iyo yakaonekwa ichinotora raw sewage, ichinotora sewage ichitengesera mvura kuvanhu, zviri kukonzeresa cholera munyika yedu yeZimbabwe. Saka mukadzi exposa izvozvo anobva asungwa nemapurisa. Samuri Zimbabwe sati abina munyaya ndokurudzira chibva subscriber wolike wotina on the bell icon. Rambochana updates anokupa pano paZim News Live. Saka noona nyaya inobuda mumapepa akawanda kusanganisira bepa reZim ichinzi police have arrested the woman who recently exposed the ZANU-PF contracting company Adela Contracting that is spreading potentially cholera contaminated water onto road networks. Police Zimbabwe have done this despite the fact that the company even officially admitted they are taking untreated water from shallow streams to use it on roads. Saka muri yeZimbabwe ndochokwadi chiri kutaurwa kuti aiwa mukadzi uyu anobuditsa video rinotenderera ichiratidza company yeAdela Contracting inotora raw sewage ichinotengesera vanhu mvura, asi vanhu vacho vaichira mvura vanonyepa. Hamene kana chiri chokwadi vachiti aiwa isu tinocontracta maroads nemvura iyi, tinogadzira maroads nemvura iyi yemasewage. Hamene kana muchizviona kuti zviri feasible here kuti road inogadzirwa nemvura yemasewage kuti ichokwadi here. Saka noona kuti mukadzi uyu anotogwa nemapurisa obva anosungwa, anosvika zvinotogwa nemapurisa achinzi aiwa iwe wakaviolata mutemo yemuconstitution. Saka tinoona kuti vanhu vanenge vachikomplaina vachiti so it's now a crime to spread awareness so that people know what's going on. Saka tikuona kuti munhu ari kachiti aiwa uyu haana kana musvi akataza just because angopa awareness kuti vanhu vazive kuti aiwa kana mamuchitengeserwa mvura nevanhu musatenga just because ndovari kuspreada cholera munyika yedu yeZimbabwe. Saka muri yeZimbabwe chibotudzei mafungiro enyu pinda mucomment section medu motudza munoti kudii pamusoro penyaya iyi, muchisubscribe kulike pachenotina on the bell icon. Rambochona maupdates anokupa pano paZim News Live.